kuti ndiwane dzikinuro nekuregererwa kuti ndiwane dzikinuro nekuregererwa zvino tidzimai zita rangu mubhuku revakafa zvino tidzimai sara mubhuku revakafa mundinyore mubhuku revapenyu mundinyore mubhuku revapenyu ndive mwana wenyu kubva nhasi ndive mwana wenyu kubva nhasi mundivandudze upenyu hwangu mundivandudze upenyu hwangu ndatenda nokundiregerera ishe jesu nokundigamuchira semwana wenyu kubva nhasi iwe satani ndinokuramba nemabasa ako nokuti ndava mwana wamwari ndave chisikwa chitsva nekusingaperi muzita raishe jesu kristu munhu wese angati amen. Right, rambai muri ipapo. Right, ndoda kukutaurira kuti wava munhu mutsva uri kundinzwa. Upenyu hwako washanduka. Handitya? Zera rako wewe harisi zera sekondari rokunyengwa nerokunyenga wadiwa. Saka ukaona chikomana chiya kana chisikana chiya chokutevera unotiudza kuti iwe ndava mwanakomana wani. Right, chikauya rotiti buzu ndava chii mwanakomana wani mwari. Munhu wese anati ndava mwanakomana wani mwari. Ndava mwanasikana wani wotikava imwe buzu yokuti hatidzoke handitya. Right, upenyu hwako hwochinja kodya dzimbire kuputwa handitya. Wawa umire kumwiwa handitya. Right, mava vanhu vatsva vadzidzisi vateererwe handitika. Pakakosha ipapo tanzwisana. Vabereki vakudzwe kudzimba handitika. Nokuti mava zvisvikwa zvii handisi kukudzwai mava tii mava tii. Right, tudzai vadzidzisi kuti vadzidzisi kubva nhasi dzava vana kwavo. Vadzidzisi kubva nhasi dzava kuteerera nokuti tava zvisvikwa zvitsva muzita rajesu kristu. Vanhu vese ngavati amen. Itai amen. Hallelujah. Now I'm going to pray for you. That's the general prayer before I leave time to the leadership. Hallelujah. Akunamata muzita raishe jesu kristu ndamaoko enyu muvare meso nezita rajesu neropa rajesu kristu vana venyu ava mwari vakugamuchirai. Tiri kuona mwari muri mutsvene nyasha dzenyu dzirambe dziri pamusoro pavo. Father, in the mighty name of Jesus, I prophesy that in this group there is a leadership that shall rise up amongst them. Vatungamiri venyika dzino mwari mapoliticians nezita rajesu kristu muchavasimudza pakati pavo madhokota emhando yepamusoro muchavasimudza pakati pavo mabusiness people emhando yepamusoro muchavasimudza nezita rajesu kristu. Nzvimbo ino ichavandudzwa ichashandurwa nokuda kwevana ava mwari muzita rajesu neropa rajesu kristu. Tataura nyasha dzaishe jesu kristu dzive pamusoro pavo nezita rajesu neropa rajesu kristu. Amen, amen. Right, chimwe chinhu kana wanga usina church yawanga wachipinda handiti chiwana church menyu yaunopinda handitika. Unotsvaka church, unotsvaka church inonamata mwari mumweya nemuzvokwadi handitika. Right, vanoverenga bhaibheri handitika, vanoparidza shoko rajesu rawagamuchira handitika. Right, amen. Tiri kufara here? Tiri kufara here? Ngatimbomberera muvhangeri atiparidza. Mwari wakanaka. Vari kuzvinzwa kuti apa ndaporesa, vari kunzwa mufaro mumwoyo mavo. Chimbosimudzai maoko muchimbowebva kudai. Aiwa, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Saka tinotenda, saka tinokurudzirai kuti Sunday yega yega
kundikaende uku church sande yega yega musandoenda kunoteva mbeva kana kunovhima musi sande amen saka sande ngatiende kuchi ku church tinotaudza kuti ku church imwe ichange iripo munotsvaga pane zayoja kana muchida motage churches dzinoparidzwa handitika saka parizvino izvezvika tinotenda nenguva yenyamatipa saka toonana mufarise vari kumba vana baba namai muvafarise mokuti tinokudai muchivaudza kuti tagamuchira jesu wafana nemubvunzo orit orit ndokuitira okay, musati maenda zvekumba. Mangwana kune vanhu vakuru vachanga zvibhabhatidzwa vakagamuchirawo Jesu. Saka mimi kana muchida mangwana unotakura hembe dzekuzochinja wozobhabhatidzwa after school kana uchinzwa kuda. Amen. Pakadii ipapo? Pakanaka ndipika. Saka pane zvino takukutenderai takukudismisai. Sekureva kwaita vadzidzisi venyu asi muchienda kudaro muchamboimbirwa muchimbotamba muchienda kudaro mwari akukomborerei akufarirei murambe muchiteerera vadzidzisi venyu muzita rajesu amen munezima murapa rajesu Keep with us. I know the brother desire.